madzimai kuti murume azenda kugirlfriend vanenge vasina kukwana. Madzimai haana kukwana kwandikuri handisi kureva gauro. Aiwa isinyeye gauro panyama yavapa Alright. Saka kana muchiti havana kukwana pane ka movement kana vasina kukwana panyama yava mune muchida kuedza kutaura kuti kudii. Aiwa tovachuna. Size ine basa here munyaya idzi? Size tongoti haina basa nekuti munhu akasikwa akadaro naMwari, asi iwo muridzi wakadora chiziva kukashandisa. Chiziva kukashandisa kadora aka. 4 Ndipewo rudo rwako inga rwangu ndakakupa. Ndipewo rudo rwako inga rwangu ndakakupa. Zvinofadza here mudiwa kukumbirana rudo. Zvinofadza here mudiwa kukumbirana rudo. Zviri kuitirweiko? Humbwa itsvina. Mwari vakasika chiti chinhu chiende chikuku hachisi chepapa. Ndakambozvifunga kuti dai chaidyiwa kachaifana kungo yakakumusoro. Mwari dai akangogadzira chiri pamunhu kuti unongodai chiri pamunhu. Inini ndinotenda chekutanga, ndinotenda uyu murume uyu akauya akasvikosimudzira vaimbi. Ya, akasumudzira kupuwa motikari, vachipuwa mari, vachiita sisi. Ende ndinomutenda pasine kudenga. Ngaramba akadaro, ngazviwedzerwe. Ndekuti industry yedu yekuimba yanga ichisemesa kune vanhu. Asi chuma ichi chinenge chichishandei? Chinoshandiswa sei? Chuma chinongofadza iwewo kungopurusira kauchidai zvako. Kusvika nhingika yenhingirikaka. Hawana adhangidzaka. Taisa tsono pasi. Munhu orara zvaunoita uchirara nemunhu wako. Orara munhu ukanoda kudzika pasi paipa unobayiwa netsono. Saka haufanirwi kudzika pasi kana uri panguva yebasa irori. Haufanirwi kudzika mudenga uchibatsirana nababa wako zvichiita zvinhu zvenyu. Bichana kumhanya kamunonono. Komani kana munhu achari mudhafa akaita neni. Aiwa ndinongokupai. Back. Yes aya. Famba mukomana. But kune dzimwe nzira dzisizori dzemedzi dzedziya dzemamwe mapiritsi anizinge akutorwa ekunzi unozinge uri uchinzwa kuda kuita for 7 hours 8 hours. Izvozvo manje tinenge tapakamira sei? Iwe waone kuti unenge uchitopenga pokuti uda unwa mapiritsi rekuti 7 hours uri kuite chicha. Tingatize here fact yekuti iyo mbeu yakanaka. Pane imwe nezitafanga yakaramwirwa naMwari inobhowa. Inobhowa pagoita saizi yokunzi saizi, asi zvese mukagona kuzvishandisa munhu abhowekani. Asi ukatadza kushandisa zvinobhowa. Kana iwaya anoda kumborohwa akaya manyanda achikiwa mushe uchiita sei zvese manyanda. Vana vese dzanjuzu dzemuna mukwisi. Njuzu dzemuna mukwisi dzese dziri kuputa buti. Hakuna ane njuzu kana 1 asi ndedzekuna mukwisi. Njuzu dzemusuweji. Dzemusuweji baba. Dzemusuweji. Kunakidzwa kuyo kwaunoona vachingoputa vachiti kunakidzwa. Havana zvavainazvo asi vanenge vachinakidzwa. Vanoona fanike kana vakazvinyepera kuti tikaputa bute zvinhu ndokuti zviite se kunyepa kuyo. Kunakidzwa. Kunakidzwa hazvina kana chirevo kana chii kune vana vari kunakidzwa nebuti. Vakatipendura isusu patodhandana ivo handiti uda mwana techinhu chatikutsvaga toita mwana saka chatiri kunoburisa pamberi pekudhandana kwatiri kuita tiri vaviri chii tiri kutsvagei nakiro kunakirwa kwacho ndofunga kwakatooma chatombozvitiraya. Right, welcome back again and again pa podcast inonzi Uncensored podcast and tinotaura nyaya dzakasiyana siyana, tinodiscussa nyaya dzakasiyana siyana panapa
pasina mashoko atinoti haataurwe nezvawo, tinotaura zvose. Ende muzuva ranhasi ndina guest andinawo, ndigogo andinawo, andinofungira kuti pane nyaya dzese dzanga dzitinetsa timbonzwewo kwavari, timboona kuti tingabatsirikane sei, because chinangwa chansensati kuti vanhu vadzidze, vanhu vaziye, uyezve vanhu vabatsirikane. Saka pesa tachimbotaura nemaslay queen, tachimbotaura nemasingle mama, tachimbotaura vanhu vakasiyana-siyana. So nhasi tina gogo atinawo dati wambonyatso tipatsanurire nyaya idzi kuti icho chiwano chinomboti kudii, zvinofanira kunge zvichiitwa ndezvipi, zvaiitwa ndezvipi. Saka nhasi ndainvita ama2K ndina ama2K kusati kwangu. I think vane mubvunzo wavo yavanenge vachibvunzawo, then nechimiririro zvimambuya nezvimasekuru zvekuma90s. Yes sir. Saka chekutanga obva tsida kuti gogo atinawo vazviintroduce so that tinoziva kuti vanonzi gogo ani, then from there tobva takontinua. Uyu munomuziva anonzi Sheriff, anoita podcast inonzi ama2K, patinenge tichitraya kuti tinzwisisewo kuti zvii zviri kumboitika kuama2K ukoko. Then tikuona zvinhu zvakawanda, tikunzwa zvinhu zvakawanda. Vanenge last episode fire, I think unofana kumbocheck out that episode yama2K. Gogo munofara here? Handiripo hangu makadiwa. Uri sei upenyu? Aiwa ndizvozvo vasukuru vangu. Vasukuru wenyu vanofara, ende tikunzwa kufara singaiti kuti because problem irikuitika ndeyekuti muZimbabwe munomandika maybe nekufamba kwetime kuri kuitika zvinhu vana havachakwanisi kumbowana ana tete. Saka ndinoimba kuti nhasi ndimune muri tete weZimbabwe muchiudza vanhu muchivatsanangurira. But before vanoda kuziva kuti munonzani uyezve kashort background. Ndinotenda kazuwai mhuri yeZimbabwe makadi zvinoitwa Rudo Yotam, ene ndiri muimbi nerimwe divi. Vanondiziva vanoita sei? Vanoziva kuti chembere yadzoka zvakare. Chigogo chinyama, mondoro yepressure tadzoka zvakare. Mondoro yepressure. I think I like that name. Mondoro yepressure, mondoro yepressure passport. Alright, gogo kana kuti mondoro yepressure. Ini nyaya inondinesa kuti mumbotanga mamboudza vazukuru venyu ngati mumbotanga mamboitsanangurawo maonero enyu. Pane nyaya iri kuitwa mazuva ano yekuti kune chinhu chinonzi girlfriend allowance. Chinhu ichocho chiri kubreaka mwoyo wedu, chekuti kana uchinge uine musikana wako ari kuti zvoni unofanira kunge uine kamaundi kana kamari kaunondipawo pamwedzi. Saka kuti mumbotiudzawo imi mafungiro enyu nezvakuitwa navanhu. Zvazviriko kudhara here, kungoti maybe tatisiko pamwe zvaitoitika maallowance aipo. So vasikana vedu mazuva ano zvavari kuti no, kana chinge ndadanana newe ndofanira kunge uine kamari kaunondipa mwedzi woga woga, ningozikana kunzi akandekanguwa. Munoti uchine nyaya ipapo zvapo pekuti vana vari kuti mari ndinoona senungo havadi kushanda. Kana une muoko waunenge uchifambidzana naye iyega anoziva kakukumba kwake handina anozviita kuti mumwe wangu anofanira kuitwa zvakati, haukumbira haudi, unongoti iwe shanda. Vano mazuva ano havadi kushanda, havadi kushanda. Ende kechipiri madzimai okuti murume azoenda kugirlfriend vanenge vasina kukwana. Madzimai haana kukwana kwandikuri handisi kureva gauro. Aiwa isinyaya yegauro panyama yavapa. Saka kana muchiti havana kukwana, pane ka movement kana vasina kukwana panyama yava, mune muchida kuedza kutaura kuti kudii? Aiwa tovachuna, tovagadzirisa kuti vaite sei vakwane, kuvagadzirisa zvekubedroom chichi nenhenge yacho kuti mukomana akasvikawo kanonakirwa nemunhu, baba vachibva kubasa votambirwawo muchibvisa mabhatya muchiita sezviri neti zvinonakidza zvekuti havabude vachienda kugirlfriend kumari kuyeko. Aiwa vanoti vakatendera inoita kunge huku, ijongwe rinongotendera patseketsa, jongwe richingotendera patseketsa. Saka chicho vanofanira kuti anzi munhu akwana panofanira kunge achigona chii. Totipauriri chaipo, ngapashandiswe munhu semunhu. Ziva kubata murume wako makarara. Usaite mupuranga uri chimute. Action plus anoda zvekufarawo nazvo kapa action ipapo zvakawanda zvinoitika.
zvinova nomazwana havazvizive vanomhanya kuenda pasina chaanoziva. Si murume anongoenda kugirlfriend anosvika kuno kuna ambuya chota vana rudo yotamu ubva ndona ndakakwana anobuda anobuda bosi kana akusiya mhondoro yepressure anenge arasika yesaya so mhondoro yepressure dakuyatonzwisisa kuti zvoni pane maleseni anofana kuitwa kumunhu asati aenda kumurume. ndochokwadi chaicho ichocho ndochokwadi ndochinonzi chinamwari ndo yesaya pachinyasarande pedu maibhateti chinamwari munomu vanongotora vazukuru vavo vachienda kana vakomana munotorwa futi nanasekuru kugota kuyoko motorwa makudzidziswa mumba kuti munonzwai mukadzi anobatwa zvakati zviri kwese kuvarume nevakadzi vasikana isteti chinamwari vanodzidziswa kurara nemurume vanodzidziswa zvese. Yeah, I think ndakamirira kusaidi kwema2K mupindiro wazviri kuita kwatiri zviri kuita unge zvinhu zviri kupromota nyaya dzekuzenge vanhu vakurara nevanhu vakawanda vakuita sei. So I think pada kunyatsoexplainwa kuti icho chinamwari chacho chinoitirwei uye zvinofamba sei, because I feel like nowadays ukaona musikana anenge achinzi akuita zvechinamwari ziso redu kwaari ratosiyana takutoti uyu munhu anenge anoda bonde zvakapfuuriridza. Ndokurasika kwamaita vakomana wangu iwoyo ndo mutemo chaiwo pachivanhu, ndo mutemo chaiwo kuti musikana anofanirwa kuudzwa woenda agadzirwa achienda kumurume wake kunofadza murume. Vamwe varume kurara izvo ndakutaura nechuma chaicho muchiunomu mumwe anochida vamwe havachidi, asi mumwe anochida hadi kutochishaya inoteta nyaya mumba. Right. Nezuro ndakasangana nemusikana anga ine chuma munomu ndakamubvunza kuti ko chuma ichichi unochiisirei akangoti ana angochitenga. Sada kuziva kuti chuma ichi chinoiswa muweme chini chinoiswa mushure mekunge zvaita sei, unogona kutenga chako upfeke here kana kuti chine zvazvinoreva kuti ukaona munhu anacho zvine zvazvinonyatsoreva kuti anoreva kuti 1 2 3 4. Chuma ichi chakangofanana nekuisa roiko muchikeni kuti nyama ite sei. Chuma chinhu chinofadza murume wako. Chinhu chinofadza murume chinopfekerwa kufadza murume, ende kuchinamwari ikoko unochipuhwa wopfeka. Kana wakuenda kumwe pasina chinamwari unopuhwa chuma nechinu. Mudende unenge une mafuta muno muZimbabwe, mudende unenge une mafuta wokuti kwaunoenda ndo mudende unondoti uchigeza vanhu wasvika vazora mafuta emudende iwoyo ndo mudende wako waunogara nawo. Kana ukafa mudende unofanirwa kudzokera kumusha kwako. Alright. Asi chuma ichi chinenge chichishandei? Chinoshandiswa sei? Chuma chinongofadza iwewe kungopurusira kauchidai zvako kusvika nhingika yenhingirikaka mawana adhangidzaka mahwana adhangidza ndechemahwana ekuti adhangidze hachina zvimwe aiwa hachina mahwani kudhangidza mahwani chete hachina kana zvirango kana chii kana chiasi mukomana. But varume vazhinji vanochitya chachi vanofunga kuti maybe it's something chaspiritual, maybe pane zvadeketi ichokwadi anonzi amusatanist mwabva tanzi ndimanjuzu tichasvike di kuna manjuzu vanobva vati anzi anenge munhu amanjuzu. Aiwa kusaziva kune kuchita vanhu. Chuma hachina kana mutemo kana chi kana mushonga hachina, chinhu chinofadza baba chete. Ini ndaizofunga kuti pane maleseni anoitwa andika waita maleseni ichocho chuma ichocho ndo asign certificate yekuti wakaita zvakati akapasa. Vamwe vanopuhwa fange tapedza zve kuti mwana tamudzidzisa chinamwari munomupa nechuma chake chaanoenda nacho, asi hazvisizokura kuti chaane mutemo. Aiwa hachina chinhu chokuti unofadza baba kana achida kuzowedzera anongowedzera. Vamwe vanoita bhandi rakadai woita bhandi raka zvine nekuti ndo zviri kudiwa mumba make. Chuma chinodiwa vasikana, chuma chinodiwa kufadza varume. Izvezvi vanhu vaura nekunzi machechi asi machechi waya vana vari kungodzoka pamba ndokuti vana vari kungoenda vasina kukwana. Kana munhu achidzidziswa kuchinamwari munenge muchidzidzisa mastaira here
sekuti mastyle anowanda anosiyana-siyana kuti anofanira kupidiguka here anofanira kuita sei anenge achinyatsodzidziswa chii chaicho zvemastyle here muitiro here slow kana kuti fast chii chinenge chinyatsodzidziswa chinamwari kungoti dai tine nhenga pamainditora vhidhiyo ndichisvita chinamwari tinoisa tsono pasi tokona kubvisa tebo tinobvisa ayo handina nenge tinoisa tsono pasi taisa tsono pasi munhu orara zvaunoita uchirara nemunhu wako worara munhu ukanoda kudzika pasi paipa unobayiwa netsono saka haufanirwi kudzika pasi kana uri panguva yebasa irori haufanirwi kudzika mudenga uchibatsirana nababa wako zvichiita zvinhu zvenyu bhichana kumhanya kamunononwa komani kana munhu wacho ari mudhafu akaita nerinini aiwa ndinongokupai back yes aya famba mukomana oyo famba mukomana. Alright. So are we saying kuti every musikana wese nemukomana wese anofanira kusvika nguva yaanodzidziswa nyaya dzebonde? Ichokwadi. Ichokwadi. Ichocho ndo chokwadi ndo zvaitwa kare. Izvozvo ndo zvaitwa kare. Iyo zvino zvachinja. Vana vari kungoenda kana bonde racho vamwe vanoenda vasingazivi. Mumwe anongokutiza yacho unodzidzisana kunze kwechichi. Hazviko. Ndinongomubvunzo uri crucial gogonda kubvunza panapa. Wekuti size yababa ine basa here kana kuti bo ndikunzwa vanhu vazhinji mazuva ano especially it's an attack now kuvarume yekuti uchidai nemunhu wako mune muchiwirirana but mangorambana utonzi anakadora uyu nyangwe neumwana kuti unoyatsona kuti uyu ane anakadora anongonzi uyu anakadora saka size ine basa here munyaya idzi. Saizi tongoti haina basa ndikuti munhu akasikwa akadaro naMwari asi iwe muridzi wakadora chiziva kukashandisa chiziva kukashandisa kadora aka 4 chete munhu akasikwa naMwari saizi hatingati hanzi daita aiwa ndiMwari akaita zvinezvi asi iwe muridzi wakapiwa kadora chiziva kuchuna kadora akawako munhu wako asi pakwe uyu. But nyaya dzekuzowedzerera soti munhu ane kadora for example nyaya dzekuwedzerera dzakabvira dziriko kudhara here or it's a new concept yakatanga kuya manje zvinyowani mwanangu kudhara vanhu vaisawedzera aiwa wamwe aidzidzwa nemwa mugondorosi kuti nhengo iwedze aiwa mugondorosi yeimwe ndekupa zvirwere ndopamakona makenza akuwanda hazviwedzerwezve zvakapiwa naMwari ndizvozvo kweMwari anopenga here uda kuwedzera chi utsvaga pawa but you know even paindaneti cha hapana mushonga kana method ichandoa kunze yekukudza iyo hakuna unambazvigugula hakuna tsvagai handimafoni munawo right saka asi tanzwisisa kuti right unofanira kugona kushandisa kuchuna dora rako wagona kuchuna dora asi tingatizere fact yekuti iyo mbeu yakanaka pane imwe nezita panga yakaramwirwa naMwari inobhowa inobhowa pagoita saizi yokunzi saizi asi zvese mukagona kuzvishandisa munhu abhuye kana asi ukatadza kushandisa zvinobhowa kubhuye kana chiti kunenge kuchita vanhu baba mukunzwira baba ndikuteerera ndikutarisa nhengi yekuwedzera googling saka varumewo vane kwavanoendawo kwachinodzidziswawo kuna nasekuru kuyo saka ndosaka kudhara kakwaitwa moto uko padare pasekuru ndokwaidzidziswa vakomana nasekuru ikoko vachiudzwa magariro maitiro chichi vanenge vachitaura sekuru vachitaura nemhuri yavo asi vana vacho mazuva ano hapana kana anomboenda kudare kwasekuru hapachisina nasekuru aiwa nasekuru acho futa vasina taasi masinjonjo tese ndosaka izvo zvitava kuita mapodcast akaita saya so that zvinhu zvinobva zvangoenda pachena vanobva ngodzidzobvadzidza then ndisandabvunza mbudzo da kubvunza but gogo now tinemi imimi
imimi munokwanisa here kuti kana pachinge painewo vasikana vanoda kudzidziswa zvinhu izvi munokwanisa here kuita maleseni amunogona kuita kuti mudzidzise vasikana kana vakadzi kuti vagone kufadza nababa kudzimba dzavo? Chaizvo ndosaka ndiri kuzvitaura chaizvo, ngavave vachimhanya kudai tovabatsira. Anenge atadza kubatsirikiwo zvake imhosva yake, asi tendaita sei munenge mazama saya. Alright. I think namba dzagogo tichadziseka kupedza so that munogona kutora namba kana muchida kuzvina maleseni munodzidziswa. Ndadzoka futi panyaya iyi. Apadiwe here tumudzi tunogona kuti kuwedzera simba rababa kana kuti munhu simba rakapiwa naMwari ndiroro, because mazuva ano manje hakusisina midzi but tine kanhu kanonzi kapower. So tunhu ndatuya tunhu zvaiti here kuti uzowedzere simba zvakagara zviriko here kudhara kana kuti zvazvana sparks mazuva ano zvekuti wazotange kuzomwa tumwe tunhu twawanomwa kuti aiwa tumapawa tuyo zvinhu zvakagara zviriko kuwedzera. Asi ana pawa ndofunga ukazonotora tumidzi totova vari kuisa mupi imo wobva vagadzira twakagara zviriko kuti mumwe anenge akarera. Atozviona mwanangu kutodai kuona saka anenge anoita se opushwa mwana kuwedzera zvatanzoita se eka zvonaka ungatiwo zvinhu zvisina munhu zvakadai chii chinoitika ipapo hangu totenderana gogo ipapo pakuti zvakangofanana nemasports anditi unomwawo tuglucose kuti uite se uitewo tuenergy saka I don't think it's a problem, but kune dzimwe nzira dzisizori dzemedzi dzedziya dzemamwe mapiritsi anezinge akutorwa ekunzi unozinge uri uchinzwa kuda kuita for 7 hours 8 hours izvozvo manje tinenge tapakamira sei iwe waone kuti unenge uchitopenga pokuti uda unwa mapiritsi rikuti 7 hours uri kuite chii chaakuitika pari kubuda chia. Saka time chaichayo yekunzi inofanira kuitwa bonde iri inofanira kukura kana chinzi yaita shoma ringaite maminitsi mangani kana chinzi baba vanongoitowawo ngatitange netime ingori normal ngozino baba vari right havasi pro asi hatingati havagone vari pakati nepakati 20 dzingawandise dzikaite shoma toka 20 minutes zviri fast kaboys dzangu 20 right lakubvunze 20 minutes idzi anditi iround 1 here continuous inopera nekumbodaika muchuma mweka nenhingika but nyaya yangu iri pakuti panozotanga bonde racho kuzonyatotanga panapa ratobonde hakusisiri kupuruzirana hakusisiri kuita sei kwakumhanya kubva ipapo kusvika paunopedza maminitsi pakumhanya pakumhanya maminitsi mashoma mwanangu ndamese mune makaura kudhara mune mapfidza saka uchipfekwa zvuma zvine nhingi yakadengezera zvakanaka unenge wapfidza kudhara saka mumwe anongoti wane kuwa waona mumwe anota wa wobvota nguva asi wobva ngoti wa mumwe anota fasti asati atombosvika bera zvapera ndokuti anenge afa kare. Saka asi nguva yakakosha inguva yekuprepare here kati inguva yekumhanya kana kubika mwanangu mungati mabadza moto makutomona sadza zvinoitika kumona ndo kwekupedzisira kubika sadza munguti mabadza moto sadza rakutobikwa antu munobadza moto mvura yopisa yobvuirwa usitanga kubvura sadza rakwata wakumona asi pakumona bozi nyaya hombe pakumona bozi vana vamazuva ana vari kuti pakumona apa tikukasika tapedza vakutoti pakumona ipapo ndopakutoda 20 minutes pakumona chete iwo vanenge vasina kubatwa chaizvo ndekuti kana waibva kudhara wakwata mwananguka aumirire izvozvo asi pane nzvimbo here dzinozikanwa kana dziri popula kana dzine mukurumbira dzinozikanwa kunzi nzvimbo iyi nei matekenya ndebvu dautodziziyawo nzvimbo nzvimbo idzi dzakakoshera vana aiwa chazokutaura nzvimbo dzacho tatenga pasina ndokuti vauye kuzodzidziswa but you know gogo pane issue iri kunyanyonetsa tichidzoka pakumona ipapo yekuzonzi no vana vari kuti isusu hatisi kuzotota hatisi kuzobuditsawo zvatinofanira kubuditsa hanzi varume tiri kunyanya kuconcentrata
kubudisa kwedu isusu kupfuura kwekuti iwe wabudise. Saka varozoti no iwe imboramba uchikrenga 20 minutes uchingomona chete kusvika ninondanzwawo kuti zveshuwa wanga uripo. Iyoyo nyaya iri kukonzerwa nezvezvandataura kuti unenge usina chekufadza munhu wakashota. Kana winazvo zvese zvekufadza munhu munozosara moti uyu anenge atopera basa kudhara. Watozviona mese munenge maibva, mese makwata maibva mese. Saka mese ivhaya vhaya inenge yapo. Saka tije mukona zvandikudzidza panapa. Bonde hakusi kumona. Kune zvimwe kuprepare. Because isusu tikunyanya concentrate nekumona. Kumhanya. Kupfuura kumwe kwese. Ndosaka tiri kana iwaya anoda kumborohwa akaya manyanda. Achikiwa mushe chita sei zvese manyanda. Pane nyaya iri kuitika tichiri panyaya dzebonde. Vana vamazuva ano vari kubhubhuna. vari kubhubhuna. Chikuitika ndechekudayo chikuitika ndechekuti kudhara zvaitika zvekuti iyo sikarudzi inongodyiwawo. Iyo ndo ndine urombo. Zviri kuitirweiko maupanana zvirwere kubva mukanwa kusvika kunyaya? Zviri kuitirweiko? Humbwa itsvina. Mwari vakasika chiti chinhu chiende chikuku. Hachisi chepapa. Ndakambozvifunga kuti dai chaidyiwa kachaifana kungo yakakumusoro. Mwari dai akangogadzira chiri pamunhu. Kuti unongodai chiri pamunhu. Mwari anogadzira chinhu akaisa pamunhu akagadzira panzvimbo yacho yachinogara. Saka izvo zviri zviviri ngazvisangane ikoko. Noti kuti muromo tsvina iri kuitika komana sarenda kudai. Chipiyaniswa pamberi paMwari tikuita utsinye. Aiwa hazvidiwe zviyezvo. Isusu taita chirwere chekukopa mastaira evamwe vanhu. Ndo chirwere chataita. Unoidya unoidi, unoibanda. Inobandika. Kufaka. But nyaya ndekufadzana kagogo. Aiwa tifadzane nemuromo. Iwewe panguva yaunenge uchidyiwa ne unoyanzwa noti it's nice to be here. Chiona uswera mangwana Russia unoita ureti. But vasi kuita Russia. Mishonga yavanenge vakubhaizai vanenge vachitorwara. Unorwara. Nyangwe ndiri healthy. Unorwara mukati mutsvina iyo yeye wanga wachidai. Itsvina kamwana. Tsvina iyo wanga wachidai iri kuenda kupi? Ungotaura kwairi kuenda. Uri kunosvipa muchemba? Kana kuti uri kumedza? Uri kuita sei? Une tishu kusvipira patishu. Uri kuita sei netsvina? Tsvina here. Saka chi? Isimatiyo. Yekulaza. Aiwa isi smart ye. Kulaza isi smart boys zangu atodaidisa tandanyare. Aiwa. zvinhu ngazvipedzerane ikoko. Zvinhu ngazvipedzerane. Ngazvilasane pazvazvo. Hakuna muromo kuzasi. Vakagadzira chewiwi nechewiwi ngavasangane vapei vanhu ivava vadyidzane. Noti kuti muromo. Kokisi yacho inozenda kupi kana matora chinhu chemuromo chekisi. Makukisa Aiwa. Kune vanoita vanoti zviri bo. But I date game hazvisibo. Hamusati mambozviita. Aiwa ndichiitire zvinhu zvakaora kuda. Nechigai changu ichi ndodyiswa. Shame. Hanzi nechigai changu ndodyiswa. Mbondoro yepressure. Ndokanza. Ndikanze. Ndine two maquestion andasavana panyaya dzebonde. Tichienda kuna mamwe matopics arati discuss. Mazuva ano vana vakawo vari kuti tine masim card maviri. Hanzi unoona kuchuzako kuti uda kushandisa ripi racho kana kuti utonzwa vamwe vachitaura iti tomboti iwo watadza kuchengetedza kumhandara ndii but tinichengeterawo wesim 2 ani muzati munhu ane maburi maviri lapa nelapa sa ari kuti hanzoni zviri kwandiri kuti kana ndisingati kushandisa lapa ka ndoshandisa lapa munotiwo chinazvo zviri kuitwa mazuva ano ndati china dzega dzega mwana ndosaka uchiona munhu akangofamba anoti bhu abhu
kwasheka hazvisiri izvo zvakatarwa naMwari kuti kunoshanda uku kanzi kunoshandiswa tsvina yechibuda chete noti chinhu chopinda ikokwi pavanofamba vana yangu kwasekesa yango bhu mukusire iko mondero yepressure muri kusurei masheka ekunobvuma zvinhu zvakapusa zvirambe but vanenge vachiti it's part of respecta murume wangu kuti kana achinge anditi chimbondipawo lapa momundomupa lapa kana wakabvisa mari dzokera kudheni unopiwa gauro rako sha kana iri iyoyo hauna kubvisira kuti uchazondidai saka iyi kai yanga isiko kudhara ende haidiwe aiwa hatiide ndekuti hatizivi tatonzwa vana vakunzi vakudhandwa nekumashure nhandomi yako buda futi kuningira hatizvizive aiwa hatizvizivi hakuna zvinhu zvakadai aiwa hatizvizivi and then there's another issue tiri papo pambotaura nyaya yekuenda kugirlfriend and vakomana vakawanda tiri kuzvidefenda tichiti men are polygamous by nature kuti varume pachavo sheriff rene yakanaka ngatibve tangobude pane one question andasava nayo kuti achienda pane nyaya dzakutaura dziri a bit clean pane nyaya inotaurwa kana nyaya tinoona pavakadzi pasikarudzi dzavo pane zvinhu zviri ipapo zvinhu zviri ipapapo vamwe vanoti zvinofanira kudhonzwa zvibude kuti vamwe vanongoti hazvina basa zvakakoshere chii kuti zvinhu izvi zvidhonzwe uyezve zvinowedzera chii pavhaibhi yekuti zvinhu zviite sei ndo panda kutaura kuti munhu ari kuenda asina kukwana handambotaura muromo iyoyo saka kukwana kuita ndokunhingirika ikoko kutonza baba ndoyekutamba naizvo zviprova ipapo vachiita sese ndopandati vanhu vanenge vakwata ishegede baba yekushegedera zvinhu zvako kacha masangano zvine basa zvekuti dho izvozviye ko zvozokwanisa kudhonzwa munhu atokura zvinoita zvodhonzera haanogadzirika kana asina zvinoita izvozvo futi munogadzira ko zvinotadza neko mwanangu handi maoko chero nongoti dekaba handi maoko chesaya nandi kunyepereka inini mondoro yepressure ndo yangu ndiri timu mondoro yepressure saka zvinhu zviri important zvokuti zvinotofanira kunge zviripo saka nezvongotambisa chete here kana kuti baba pavanenge vakuitawakukwata wakumuona sadza ravo zvinhu zvazvinowedzera futi ika zvinosunga kamwanangu kana zviri zvino chaizvo zvinokiya unotozvinzwa kuti pano ndasungwa ndozvataitwa kudhara mwanangu usina izvozviyo unotodzorwa unoenyana kukwana ngaambodzokera kwanisai mwana wenyu kudhara asi zvino zviyango magaba iwayo asina chinhu muri kutsvagei mugaba musina chinhu gaba risina chinhu aiwa kanoona katindi bhinzi dzacho dzirimo wocheka kagaba rako ukutura kawokanza zvakanaka uchizati chi sheti bo yes aya haikuona zviri kuitika mazuva ano maakudya kumudhidhi maakuita sei maakuita sei ishoteji yaikoko yamakukuendesai kumudhidhi hakuna mondoro yepressure baba mondoro yepressure right aiwa chibvunza mbunzo wakoda kubvunza kuti zvanga zviriko here kana kuti yato zvachimanje manjewo zvekuda kungonyepera kungwara zvekunzi baba varume vanoda zvebarika by nature murume wese afana kunge achisangana nemukadzi wani pabonde izvo zvakagara zviriko asi ruchiva zvakagara zvebarika zvakagara zviriko hatingati zvinyowani ava zvakagara zviriko right asi bhozi ndinoona sekuti chikuita dambudziko rekuti mazuva ano pane tumwe tumawedzi tokugadzirwa nevanhu pane zvimwe zvinhu zviri kumastatement kutaura nevanhu zviya zvekuti
musatongwera varume, murume akangonetsa chete ichibva siya buda, that marriage iri abusive, siya buda ita sese. And don't settle where you are not respected. Exactly. Mukadzi. Unopaona sei baba, because mamarriage mazhinji amazuva ano 2 years. I have a sister last episode aitaka kuzone angogara mumarriage yake for 2 years then bvatosiya kana njada. Aiwa vanhu vacho mazano vari kudhomoka kupenga kupenga vari kudhomoka kana kuti inyaya yechikoro kati inyaya iyeyi. Kudhara baba vaiti ndofunga kune vanhu vekudhara baba vasingaende kubasa vasingaite amai vaipona nekurima vanhu vachiita maform 6 nekurima chaiko chaiko. Baba vai vachienda kunodhakwa amai havanambobuda havana kuita sei. Izvozvo vakadzi vemazuva ano kana kuti chii handimbozviziva kuti chiini chavabata. Vana havachada kugara mumba kana tiyati kuti mhonde repuresha iyoyi pamwe ndo yakuvadza here handisi kuziva. Vana vakuda chihure kudarika dzimba dzavo. Saka vaya vari kuzosiya dzimba vachinyepera kuti dzimba idzi dziri abusive kana murume achiabhusa kuda chihure. Chihure iwo kana usina zvawaona mwana wangu trouser tota unamborona remumwe munhu unorichiva kuona rine mumwe munhu unorichiva. Handiti amai vanenge vatokonzwa vatoona fanike zviri nani stereki pane zviri kumba asi vasingazoiti hapana chihure. Vana vasi kushingirira. Aiwa vasi kushingirira. Chinonzi shingirira komuredha vachiziva havachizivi ispidi chete asi mangwana takuvaviga kumbudzo. Asi nai mondoro yepressure. Yes aya. Tine vana ava ndega vari kuti no murume ahura obva watobuda mumba. Murume uyo andirova kawani kaviri kana kachii kana andichita obva atobuda mumba. Zvingava zviri zvinhu zvinobudirwa mumba here? Aiwa. Chii chinhu chinganzi chingabudirwe mumba kusvika kuti paanoti no ini ndaakusiya imba yangu aifanira ngayatsota because vanhu vanongoti ndarohwa atomhanya kumba atondata sei nhingu yaandichita obva atomhanya kumba. Vana handinzwaro ndozvanati chihure anenge awana zvimwe haana kutiza izvi munhu wake wavimbisana naye kuti hawe haasi kuita hechichi obva azombonzi bhanduriri obva anafanike keso ukaguna bhanduru anti ndonochengetwa neiwewe asingazoti ari kubhayizwa ari kutambwa naye wakapusa. Kana uchisiya imba yako uchienda nevamwe wakapusa usasiya imba yako shinga. Iwe amai kwenga wakachembera uripo wanga singarohwa baba wangu asingaure saka vakachemberera mai yako saka ndozvaunofunga kungoita chete kuti aiwa vana vanofunga kuti vana vanonge vanofunga kuti vana mai vavo vakapusa. Ivo vazoita chigai chekuenda kumakuva saka chigai chamaita ndechipipa chokuti maane edzi dzenyu maane manyoka tokuchengetai tenda nokuvigai saka chigai ndechipi gara mumba. Pane munhu pane mutauro akazota last episode achiti zvoni ndezvipi zviri nani kuti ndipe murume wangu 1 yeye mikana 20 than kupa varume vakawanda mikana 1 kuti atondinetsa vandika ndova ndomusiya ndakuenda kuenda kune mumwe akatakanisa nafu ndomusiya nenda pane mumwe kana kuti 1 wako yeye unokutadzira umuregerera okutadzira futi umuregerera okutadzira futi umuregerera nezvipi zviri nani ndizvo zvekuregerera nazo usaite bhoki pakurarama usaite imbwa iye wako yeye naye zvembwa zvisiyana nazvezvo usaite imbwa pakurarama tamba newako 1 muchirovana mukakedekedzana ipapa pakudai vanhu pazvinoperera sorry unongoziva kuti makwana dhiri ndiroro futi sorry unosvika kuchembera 4. Yes aya oyo I'm sure vana varikuita se vafana kuti vadzidze. Then akuti because the reason why tadaidza vechikuru so kuti tine maepisode atakaita kumashure nevanhu vangari mamwe vacho maages edu mamwe vacho vambembijana mamwe vacho vadiki kwatiri but tingori masame generation. Pane nyaya yakataurwa nemumwe mutauri akabva panapa aiti zvoni iye akasiya marriage yake. Why? Because murume wake akatamba chiramu nekazini yake
kana nemunin'ina wake. Izvi zvinhu zvekuti angabudire here mumarriage munhu patambwa chiramo. chaifanwa kuita aifanwa kubvunza murume wake kuti asi baba mafunga kuti muchingotora mhuri imwe chete here? right. Baba voti hongu kana kuti kwete. Saka zviripo kana zvidai nemunin'ina wangu chiendai munobhadhara. Kumba kwedu amai vangu vadye futi kechingani Kechipiri. wosiyana nemunin'ina wangu kana kuti mukoma wangu. Inini pana handite sei? Kana uchida kuti tigare tese chivatora vauye tigare tese then chai haisiwe nenyaya iyoyo. Alright. So chimwe chandawodzidza kubva Ngaiwezve kana iri question yekuda kuya kuno ngaiwezve. mune zvamataura ndechekuti baba vanofanira kutaura zvavanenge vachida zvobva zvateererwa zvichireva kuti zvataurwa nababa ndozvinofanira kuitwa mumba. Ndizvozvo chaizvo ngative tese tisarerekere one side. Inini ndikati naye apa dai tadai kuti but shoko renyu rinenge riri right. Ivo vakatiwo zvakati zvakatofanira kupindurana towirirana. Hazvifanira kungorerekera one side. One side haiite inopa mumwe BP. Hatisangane pakati. Because vana vacho vatiri kusangana navo mazuva ano vanoti vanoti 50-50. Inini nhasi kana ndiri ndasadza kuti nhasi pari kudyiwa poko handiti mangwana iye ndiye anosadza kuti pachadyiwa chii. Ndo level ye50-50 yavari kuda iri patsika dzedu iripo here 50-50 iyoyo? Haipo ndizvo. Haipo. Boze vana vazva kuti ara kuti zvone kana chinge ndahurirwa ndika ndakubuda boze ndozoigirwa. Ndinani kuti ndihurewo kuti ungosangana kana kuti ndozoigirwa chirwere mumba nababa avo ndosaka kuti ndakuenda zvangu. Aiwa hazviko zvakadhakwa hazviko. Munhu ngagare mumba munhu gara mudheni mako wakazvipira kuroorwa sangana nezvese uri ipapo. Noti kujamba wada kuenda kupi? Wada tyaira. Ndofunga mukuzvinzwa zvekutaurwa. Tiri in that munyaya yakada kufanana iyoyo kuti ane shamwari dzechirume kuti musikana anenge ane shamwari yake yechirume vatinoti iwo best, but nyaya iri kunetsa ndekuti best vari kuzopota vachipiwa zvinhu zvababa. Asivachinzi havasi kupiwa asi vachitopiwa. Oti unosvika kumba uchinzi unosvikewo uchona mudzimai wako kana musikana wako achoti ndibhesti wangu atori mumba mako ari mukomana. Ari mukomana. Aiwa unombovasiya vomboita zvana bhesti. Alright. Saka munhu anoda zvabhesti meaning kuti zvekuroorwa haadi. Aiwa musarove. Munorova kafa kare. Kuroora unomuroora sei? Unomuroora sei? Muri pabarika. Iwa usona kuti twin one uri kuitiswa. Hausi kuiona. Iwe achota we hapana patakadai friends akuma friends vakapusa sei. Tichitovashandisa. Hakuna best wechirume. Ameno mazuva ano pamwe ndokwane mabest echirume ameno. Asi susa ari kutonyopora pauri kunyopora iwe wari kunyopora. Chete. Saka nyaya yamabest hatidi kuinzwa. Aiwa hazviko. Zvinoparadza izvozve hazviko. Hakuna chinonzi best. Ratobarika. Mese muri kunyopora. Enda isi mhosva ndiwe wazvida ndoti wakapusa wakadzimaira kudai. Usatsinzinye pakurarama. Usatsinzinye pakurarama. Zvinura. I like this one. Usatsinzinye pakurarama. I think I need my t-shirt usatsinzinye pakurarama. I need to print my t-shirt usatsinzinye pakurarama. Pakurarama padi utsinzinye. Zvinura. Uone zvikuita mabesta zvanyanya izvo. Sisi chimbomira pakadaro endafamba ozoruka. Asi pane age iri chainonzi ano age kana kuti pane zvinhu zvinofanira zvane murume kuti azonzi ano akufanira kunge achiwana mudzimai wekugara naye. Age yakanaka ndeipi? Mwana akasvika 30 kudhara kwedu. Ari musikana oroorwa. Izvo zvari kuti 13 tikorufunona nenhumbu. Saka waona kuti kudhara kwako kwakanaka. Kana akaroorwa zvake ne20 zvazviri right. Mwari kuita ne15 vazhinji ezvinozvi 15. So tikuti minimum age 20. 20 right. Ko murume unofanira kuri pachi 25. Usiyaka musikana wako ne5 years. Kana 30 chadzo dzakanaka futi kumurume nda unenge waita sei? Wakura.
wakura mupfungwa ezvezviona asi inini ndine mubvunzo wandinawo panyaya dzema-ages pakuroorana apa. Ndida kuisa example yakadaiwo. Nyaya yeage inyaya yepfungwa here kana kuti inyaya yemabhodhi, kuti munhu bhodhi yakaita? Because ndinoona sekudaiwo unoona kuroora munhu mudiki handitika aine bhodhi seya uyu. Because ndambonzwa machiti anozokasika kuchembera anozoita sesendika ogona kuroora uyu aine bhodhi diki, munhu ane bhodhi yakatanga yauyu ari mudiki handika ari mumba imini ane mutseti kana kundoona kuroora Tasha inini handika ane bhodhi hombe but ari 190 kati ane 19 years but aine bhodhi yakatanga yaTasha. Then after 20 years uyu akaroora munhu muhombe uyu asane bhodhi yakadaiwo obva aramba akadaiwo. But inini ndine 19 years yangu yakaita ngeTasha iyo itanga muhombe kwani obva achitanga kuita ngezihombe manje kunani kune uye akaroora muhombe asati mutemuyewo. Saka nyaya yeage chimboyadzotipatsanurira nyaya dzeage kuti dzakanyatsokoshera chii. Because isusu mazuva ano wana statement kutaura mazuva ano kuti age is just a number, angoriwo manamba ingori 1 2 3 4 5 but chakanyanyokosha irudo. Chimboyadzotijekesera panyaya dzechi waonewoya namadhafira wakoyo chatiri mutarisa isusu madhafira chaasingazivi kuti hapana pandiri kuvhetwa tovheta apa aka kamwana chimiri chete izvi hazvibude kana uri mwana mudiki mozvinzwa hazvibude. Uyayo yanatombana wake kadiki diki toona ane zvisho ndigogaso yepadeni chete tirovheta aya habude. Uyu nenizvo zvatakagara muno mukatasa izvi zvangu izvi nezvouya muzvona tinovheta uyu hachimiri chete but nditombana. Aiwa mwana mudiki uyawo yanekake kadiki kanoda kuti juta kuti afange kaform 4 toona dzabuda nyanga utarada asista mapayaya and then tipa nawo dzekuroora idzodzo zvii zvikwanisiro zvinoshandiswa kunzi murume anga ainazvo kana akufunga kuti achiroora. Murume anongoti kana makore akwana 11 asina chainacho ongoti ndakuroora kana kuti ari mazo asi kare zvazvina basa kuti chii vanhu vaingoroorana kumba kwenyu kwakangoita mombe chetonzi kumusha kwavo kune mombe imba ine urarami kwakakwana kunorimwa kwakakwana. Mazono vana vari kuti voda kutanga mota atotanga sadza bedroom rake wotenga masofa ake woita sesi kuti aroore mumba mune mukadzi. Konguva ikapera uchimira utenga masofa usina gauro unotenga nei? Kana mukadzi wacho aumboita futi pfungwa dzekuroora ndiri shaga hapana. Unomuroora ne? Unomuroora ne? Hapana. Saka ndoona vese vakumanyira mutorira. Saka tingaite sei tomboti ndasvika zera ndakutonzwa kuti nopana pa kuda munhu panapa asi zvimwe handina zvikwanisiro ndo panobuda nyaya dzekuzobebi kutizisa. Zvitori nani kuti nditizise kana ndisina. Unotangira ipapo nemunhu wako kana achida dheni yake munotangira ipapo munotenga mubhedha nemangumbeze mairi. Pachinozotyisa kama ndechekuti anzi munhu akazofa manje inozonzvirora munhu akafa. Iwe ukaona $50 chaiyo endesa kwana ate zvaro tsvakirai kuno $50 tsvakirai kuno. Because isusu takutofunga kuti kuroora kwacho hakutorina kukosha mazuva ano. Why? Because even some government yakuita kuti it's no longer mandatory. Vari kudaro zvavasi vari kusikira vana moto muziso. Daiwe kana wafirwa iwewo kuti mukadzi afa anomira pauri ndi anokuenda kwana ate zvaro. Hana zvakusungisa mukasavega mwana wenyu munosungwa. Handiwazviona isu ndisina mujeri manje apo wakaita 9 months ukati wakupinda mujeri nenyaya yekuzvara kuti mwana haana kuroorwa ndikutiramba kuti aiwa tangwa ndipo $5 yekuti ndione kumira kuvhiga mwana wangu. Iwe kana $100 yengoenda kwana ate zvara zvatopera. Osa chikuru kuita uchibvisa chete saka zvakanzi mukwasha mukuya apere kuita sei kudyiwa. Toramba tichipanana chete ukamboiona grocery paimwe musomboiona $20 yangu
asi usazondikanganwa ndoda kukansa chete. I think zviri reasonable. Ko virginity yakakosha sei because mazuva ano acharongoyasi vakaroda. Iyo zvinezvi haichakosheswa ndekuti samabhoho. Right. Mabhoho ese zvibhorani zvazvibhorani. Zvazvibhorani kana waiti kana waenda kumurume paiswa shit white ndopamunodhandana ipapo. Iroro ndorozotorwa inoenda kuvakuru ndikoti aiwa mwana anga ari mwana chaiye. Zvine zvinochesera zvibhorani hapana. Vanoonesa zvazvibhorani zvega zvega hapana. Kana munotonyara kana mukosha ende tatopa level yekuti zvibhorani zvinhu zvatava kutoda because life yacho iri easy. Mazvoona manje zvibhorani hazvizorambe kumbotipawo tisati tapa official. Chinogidza iwe uchibva futi pakugidzwa wakaoda kutora pari kuya futi mwari kugidzwa futi muri 20 pachibhorani techichera mvura mvura yenyimano. techichera mvura tese pachibhorani. Tada kuenda pane imwe nyaya iri very important iri kuti mazuva ano nevana vedu avo vana vedu vari kuruma bute seshebheti maroro vari kuti vashebheti aya 2 minutes nguva diki munhu adaiwo mumwe waakunyepa kuti ndine manjuzu mumwe achita sei sei achibvayatotsanangura kuti bute iri marowero unorowerwa kuti just because une manjuzu here kana kuti chinhu chaunogona kungodecida kungoti ngandimboputa zvangu bute uyezve bute iri rakanakire chii. Kare bute raipitwa nevanhu vanosvikirwa ndo vaiputa bute. Isusu takazopinda majoining fee yedu takabva tati bute munhu wese akurava bute. Vana vese njuzu dzemuna mukwisi. Njuzu dzemuna mukwisi dzese dziri kuputa bute. Hakuna ane njuzu kana 1 asi ndedzekuna mukwisi. Njuzu dzemusuweji. Dzemusuweji baba. Dzemusuweji vakungonakidzwa kunakidzwa kuyo kwaunoona vachingoputa vachiti kunakidzwa. Havana zvavainazvo asi vanenge vachinakidzwa. Vanoona fanike kana vakazvinyepera kuti tikaputa bute zvinhu ndokuti zviite se kunyepa kuyo kunakidzwa. Kunakidzwa hazvina kana chirevo kana chii kune vana vari kunakidzwa nebute. Saka kana usina kumira pachokwadi kuti unosvikirwa bute harina charinoshanda kwauri. Rinenge richishande nderei asi kana une zvauinazvo woputa bute vese vanguti anzi machembere. Machembere apikwa mawana kupikwa machembere amuri kutitaurira. Because mazuva ano unowanzwa vachiti ndakanzi ndiri star ndine mari yemhuri yangu saka zviri pandiri zvinoda kuti ndipote ndichizvipa bute. Imimi kana makanzi ndimi mune mari yekupa mhuri ingobuditsai kamari makanyara. Kuzvino kana mari yacho hapana bute mukureva saka chii? Ingobuditsai mari yacho kamupe mhuri kamugadzire mhuri yenyu chinyararire. Ko kana makuti muri kuita bute ima muna kana gauro racho saka tiri kuenda hapana. Marowero vari kuitwa bute nevasikana sarenda kudai rakutopfuura kana madhiringi sarenda vese apa papanenge pane marowero vari kuitwa pamadokero apo. Pamadokero ndo pari kurohwa. Ndati ukaenda mumabhawemo mune mhuri dzichifara ukaenda mutoilet ndopaunoona pane kamukagaba kegreen so kane kavharo keyellow vana vese unongona zvaita seiko vanangu boze vana vari kuti zvoni bute iri ndikarigezesa vamwe vati ndogeza naro rogeza rehondo vamwe vanorova rinonzi rehondo vamwe vati ndire matare saka hatichanzwisise kuti zvii iwo haone chinhu chinonzi hondo kuti ihondo mune muchingorwisanaka saka chinoshandisirwa chiri chehondo chinodzirira chicho chiri chehondo chinotomusa imwe hondo zvinhu zvekutorana mari nematinoenda muyo mutichitorwa gauro chete ndavanhu vacho zveshe vari kuitsvaga ende vachikujuta bhozi yo paunotorwa mari yako unofanira kumbopiwa kamwe kanhu kana saka unoenda nako
ngekuti Kazi kana rapera unodzoka. Iwe unotoenda nemari ende zvinhu zvangu zviri kufamba zvikuita seise ipo hapana. Mwari vanga vangoti ndongo yacho yari kukupawo mari ndizvozvo. Unofunga kuti wapiwa nebute. Dai raipa vanhu vese dai vakakwana. Saka zvezvoti vanhu vane kunzwa ndibute indogeza naro rogeza munyama bute iri rinoita kuti ndidzinge mhepo hazvishande Kapfungwa kai kana ndambotaura kuti kapfungwa katinozvipa kai kapfungwa asi hazvina zvazvinoshanda. Hazvina zvazvinoshanda. saka vanhu vakurowa Asi atambonzwa mbiri yekunzi taenda pang'anga zvanzi kugeza nebute ubviswe munyama. Kuchembera kwezvazanda zvinzwe. Ndang'anga dzandatopinda futi dzakawanda ka. Igara baba kubva panosvika kumarau nyanga dzandatenderedza. Asi dzandapuwa kunzi inongeza nebute kuti ubvise munyama. Kana munyama wangu ndinawo ndinogezwa nemushonga. Kurukova futi andigezerwe pamba. Kurukova kuneerera ndokwandogezerwa handigezwe nebute. Mabhaizi ayo. Wafunga kuti wangageze munyama nemvura yemubhaketi. Nemvura yemuchibhorani. Kuseri kwemba. Mawana chakadhakwa hazviite. Hazviite. A lot is going on. Zvakawanda zviri kuitika. Then pamanjuzu pane zvandinazonzwisisa. Asi manjuzu tingati akanaka here, akashata here, zvinofamba sei pamanjuzu ava? Because vese wangoti manjuzu. Waona kapurogiramu kekunzi manjuzu aka. Vanhu vanoti njuzu ndo inotsvaga mari. Ndo zvinoita vanhu. Saka munhu wese angozvita ane njuzu yake inotsvaga mari, ane njuzu inotsvaga mari. Ndofunga murukova chaimo hamusisina njuzu dzatopera kufa. Nenyaya kuti tadzinyanyira. Zvisiri izvo. Kana une njuzu dzako tangwaita kamari. Woita kazvinoratidza kuti apa panenge pane basa apa. Zvina mwana muri kufamba netsoka kunga Matias. Muri kuenda kupi? Mune njuzu. Njuzu inofanira kundipa zvese. Vane njuzu nebute. Wazvona. Zvinewo kana ndisina ndichifamba netsoka ndikutoenda kubva unotsvaga varume njuzu yacho iri kupi? Njuzu haidi tsvina. Haidi varume kuti warara neuyu haidi. Kuiwo yako iri kutasika ndokuenda kubva wenjuzu yerudzi. Ndo dzina mukuvisi. Dzemasuweji. Hakuna chinhu. Oda kujuta vanhu muchinyepera vanhu mune musina ndanjuzu haidi varume. Hairare nemunhu njuzu. Haidi. Munhu ane njuzu chaanongooneka ndoshavere chidona. Ndonzi ane shavere dona uyu. Shavire dona. Haadi vakadzi, haadi varume, anogara ari smart. Zvino kana muchidhandwa everyday njuzu yenyu inenge iri pai. Iri mumengo. Usazodaro. Alright. Tsakwenda about music. Gogo anorwa music. Kana vairwa music. Andikasaka ndimbotsananguriro jeni yenye music yange kamira sei. One more. I just think kuti chinhu chitikachisiyaka. Tirango tingoziva. We know kuti it's a taboo. Nyaya dzekunzi musikana azorara nemumwe musikana, murume azorara nemumwe murume. It's a taboo. But da kuziva kuti zvakatanga rini. Zvakatangwa nema2K. Hazviko. Hatasviba. Itsvina. Itsvina. Mubvunzo wangu ndewekuti even kudhara zvinogona kunge zvava zviri zvishoma asi hakuna here vaimbonzwikana kuti vaizofungira kunzi vanenge vari kurowana simtua. Iyoyo pfungwa yekuti muoneka ndokunge zvichinzi zvinoitika tasingazvizivi. Kwakusina. Kanhu ika kangofanana nekudhanda kudhodhi kuyoko. Kwakusina. Asi zvinezvi vana ipabhora iti mimi kana muchirara vakadzi vega muri kurarana sei? Pane mamuripo ka musoitaura kunzi hanzi vakadzi vari kurarana sei? Munorarana sei? Hanzi anorarana sei? Ndiwongori kuina nsipo. Yeah. Someone akauya panapa aita hanzi pane matoys ebonde ekuti unogona kutoisungirira apo kutofanana nababa wotodhanda. Saka kana wakuita matoys pachine chinhu imbontaura kuti tiri kuenda kupi weraiti. Iye munhu eye aitotaura kuti no inini ndinonzwa kuti ndasvitswa chaipo kana ndikararana nabi yangu. Nayo anopenga. Madhimona ndizvo. Aiwa anopenga. Kana iwo weraiti kana takutsvaga zvinhu zvokuti tisungirire iwo wakapuwa chinhu naMwari maakusungirira zvinhu zviri kurevei. Akupenga hazvina hunhu zvezvi. Itsvina. Itsvina. Iwo da vambokwanisa government chaiye yambotarisa zvinhu izvozvo yabhana zvinhu izvozvo. Hazvina kunaka zvezvi.
but kune vari kuzviita vari kuti marights edu toda kusununguka, kana ndikada kurara nabe yangu ndini, ndikada kurohwa kusimutu ndini. Saka tosununguka tichirova vana vakadzitega tiri kuite achatinge tichisakura papushini chatiri kubuda nacho pakati pedore isusu patodhandana iwo handiti kuda mwana tichinhu chatiri kutsvaga toita mwana saka chatiri kunoburisa pamberi pekudhandana kwatiri kuita tiri vaviri chii tiri kutsvagei Panongada kunakirwa. Kunakirwa kwacho ndofunga kwakatooma chatombozvitiraya. Itsvina mana. Itsvina yatiri kuita munyika itsvina. Hazvidiwe zvizvi. Hazvidiwe. Hazvina kunaka. Aiwa hazvina kunaka zvachose. Ende chitadzo chatiri kuita kuna Mwari. Mwari akagadzira zvinhu zvake zvokuti tidhandane nazvo. Kwesu zvedu zvatakugadzira zvazvi. Aiwa utsi. Alright, tiri papo. Tomboti mwana uyu haana kuzodhandwa nabi yake. Akuzvidhanda ega. Vamwe vanoti handiri ndega ndotoita. Anozvidhanda sei? Vamwe vanoshandisa zita reshona rinova nemukurumbira rekuti kubonyora. Kuchaya bonyora. Imurume kauya. Vakadzi vakuichayawo. Vakadzi vakutenga macucumber. Vakadzi vakuisa vakutenga mabanana. Then vozviita oga. Aiwa vanhu vacho vari kupega. Wakunotenga banana rekuchokocha. Aiwa kana. Hanzi varume vanonetsa. Aiwa ngaida anotamba kasino kana aida kuchokocha. Ngaida kukasino anotamba kasino asiyane nezvekudhanda nenge yake. Anoivhiringidza Mwari akaitora. Asadaro chinhu chaMwari. Asadaro. Muchitengera mabanana. Tosvika kutoona vanhu vakabata macucumber totovhunduka watoita murume mabanana. Dai kwamboita jeri racho izvo vanhu vambosungwa. Saka asi kana ari murume kuchaya bonyora kwakashata. Bonyora rakagara ririko mwana kuti izwi rekuti bonyora. Aiwa takakura chinguzanza vanhu vemabonyora. Vachizvichuna. Oyorara. Nana mbobobo kuna mbobobo ndokunachi kuna bonyora. But mbobobo unotonyatsoshanda zvimashuwa kana kuti angori dzingori pfungwa dzevanhu. Aiwa iko kutarwa kwazvo zviriko. Hanzi baba vanongodai chakagara kudai. Vapedza zvo vanongosodai. Vapedza zvo vari kuita. Alright, aubvunza gogo nemakurira amaita handiti makamborohwawo here nemubobobo because ini ndinofunga kuti dzingori nyaya dzekuita pane pamakambonzwawo here imi kuti pana panenge ndiri kunzwa panapa panogoneka paine munhu ane mubobobo paarea panapa. Aiwa handisati saka ndine munyama nazvo handisati ena asana mbunzwa hwani mukadzi ndine munyama ndine munyama handisati ndine munyama handisati kunyepa kwakaipa handisati. Alright, tomboti mimpenga mna kusangana nazvo. Makambonzwawo here mukadzi 1 anopupura kuti inini ndakambonzwa kunge ndikurohwa. Aiwa vanotaura vasikana kuti aiwa ne baba vane mboboba. Sei hanzi pandaningirika apa ndachizwa zvimwe zvino chingozvigwina vane mbobobo asi zvazvina umbowo. Alright. Aiwa zvona kana kuti unomudena munhu kuti une mbobobo azviite. Kungotaura kwatinge tichiita kuno asi hazvina umbowo. Alright. I think apa panaka. I think vanhu vadzidza. Pana zvinhu zvavachitaura izvozvo. Ningida kuchunwa iye kuti kava. Anogadzirwa seguru. So I think panyaya vanofana kuti vafundiswe. And I'm very happy we still have vanagogo vakaita mhondoro yepressure. Vanokwanisa kudzidzisa vanasikana so that vanoenda vakakwana. Panafara nepekuti nyaya dzekudhonza dziya manokwanisa kudhonza even akura. Anochunwa. Saka kana kuti vanga vachifunga kuti hazviitike ndofunga mukunzwa. It's possible. Aiwa zvinoitika aiwa vanenge vachinyepa. Pachena. Unoziva mina ndotaura imwe secret inoitika ikoko. Ukaenda kudenga uko. Unazvo ka? Zvinodhonzwa neropa riye. Saka unotochuna futi. Onzwa. Saka zvoiyei futi zvinogadzirika. Unochuna zvodzokera panzvimbo da zvinenge zvaoma. Wavanzwisa. Zvinenge zvaoma. Saka zvotoda kupota zvichirohwa kaka. Ugadzira kazvako. Kana ukazvara zvinooma futi.
Wotopinda busy kuita sei? Kuchuna. Ndaiwo wakazvijaira ka unozvida kuti munhu wako afareka. Plus zvinokunakidzwa kuzvidhonzo. Ndokunototangira dhiri. 4. Right. Tinoda kuti tipinde music industry. I know mamuri music industry and music industry mazuva ano tine models akawanda vamwe vanobuda videos vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana. I'm sure you have experience neartist awa. Because mesanga nawo. Chimotanga mambotudza history yenyu kana kuti anything in terms of music. Kuti maishanda sei, maimboshanda nani, makaimba nguva ipi, maimba type pe music. All right. Ikoko manje vanangu ndozwa kurwadziwa. All right. Zvinondibata. Inini ndinotenda chekutanga. Ndinotenda uyu murume uyu akauya akasvikosimudzira vaimbi. Right, sevikine. Yeah, akasumudzira. Upuwa motikari, vachipuwa mari, vachiita sisi. Ende ndinomutenda pasine kudenga. Ngaramba akadaro, ngazviwedzerwe. Ndekuti industry yedu yekuimba yanga ichisemesa kune vanhu. Tuwaitiwo kana uchifamba unzi arombe remagitare. Hure remagitare ndokushedzwa kwataitwa. Tatisiri vanhu. Asi zvino zvinekuya kwaita murume uyu aita kuti munhu wese akuita sei? Kuti dai ndaimba kuti ndione zvaita kuti asimudzira industry yedu. Ndinomutenda pasine kudenga. Agona kuti vanhu vakutoverenga kunzi ndo magitare ka vakutozvida vanhu. Kana ana mai mudzimba muvana kuti unoita zvimagitare zveurombe. Asi zvino vanhu vakutya nazvo. Ini ndinetwa rudo yotamu. Ndakaimba nemagrupu akati one day. Ndakaimba nemadface. Madface Sifas Mashakada. Ndakaimba naye kwemakore naSifas Mashakada. Ndopatakaimba song yandakaita una Sifas wi kuchema ndarangarira magamba oseka eZimbabwe. Ndakaita vatongogara igamba redu mondo navachitepo igamba redu mondo vatakawira igamba redu mondo moyo wangu orwadzazve. Right. Ndabva paye kwaSifas tanyongorana ka. Unonyongorana kazamu rinorwirwa futi ka munonyongorana nenyega uro. Right. Tabva. Ndipo ndakazoimba naPio Farai Macheka. All right. Ndo makashanda nawo. Ndakashanda naye. Sifas ndakaita 10 years ndisenza naSifas. Isandaenda kwaPio. All right. Kuti ndi Bvunza na pamaishanda na vaSifas Mashakada. Dzanga dziri kuere nyaya dzekuti kana chingori munhu wechikadzi andika uri kushanda nevarume pane maadvantage awanda kukutorera like zvatikunzwa mazuva ano ekuti ndakaenda ndanorekodha song yangu iyaya akazenga akundikumbirawo akuti chimbotanga wandipawo kundikurekodhe song kana kuti ndiartist ningi vandaida kushanda naye asi akazenga kuti chimbotanga warara neni zvanga zviriko here nguva iyoyo kana kuti zvamanje manje zvekuti vakadzi vari muindustry medumu kana vakadzi vari mumusic anenge achinzi chimbotanga wandiitira zvakati kuti ndikuitire zvakati zvanga zviriko here kana kuti isusu kwedu kudhara tangoti tichishanda tese iwo uri kwaRenard Dembo uri kwaZhakata uri wokupi asi taingoita naBhudhi naSisi. Bhudhi naSisi ndokufamba kwataita. All right. Inini Bhudhi ratigona kutovachunira. All right. Bhudhi futi vatinogona kundichunira. Tatisingazvi zvekuti meita bonde hanzvadzi nahanzvadzi. Ndokushanda kwataita. Ndozvataita kare. Asi pane vamwe vaizotorichiwa kune vamwe handizivewo. Ndandikarambire pamwe vamwe vaizvitwo vodhandana Bhudhi naSisi vai. Mangwana vanenge Bhudhi Sisi asi vabva mukudhandana. Handingazvizivi. Asi zvasingabvumirwe. All right. Saka Bhudhi naSisi waitangira pakuti mashanda mese here because vanongana vari Bhudhi wako Sifas Mashakada but unosangana nawo kana naDembo but aiwa usanzodzi yangu iwe aiwa kaDembo asenze newe kandogidza.
Demba nopiwa. Kondoshanda naye. Alright. Zvaiwanika izvozvo. Alright. Asi muchishanda mega mamine respect zvekuti maisa aiwa kwakusina mweya iwoyo. Ende kwaita tsika yekuti kana marara zviyezvi maitogugutsirwa. Tasingabvumirwa kukecha. Ndochinhu chekutanga chano. Ndo zvasvika kuti ndisvike pano nhasi. Tasingabvumirwa dai ndakafa kudhara ndekuti dzese dzinenge dzakaremara zhinji kana. Dzine makonye. dzinenge dziri mwemo dzakaremara. Asi taiti kana tarara rume yedu yatete tabhukirwa yeye. Vainoka. Chichizwa 1-1. Urimo here. Kana usimu itozati mangwana ndikutakura bhegi ndakutodzokera kumba. Alright. Basa ratopera. Nenyaya kuti hadiri kunzi bhende remahure. Vanotopona nekukechesa vasikana. Ndo zvairambwa. Saka iwa takachengetwa kusvika nanhasi takachengetwa takatojaira kuti ichi hachichekecheswe ichi. Achipiwa wanhu. Aiwa achigidzwe. Hachisi chebusiness. Geza chete munhu wakanyarara notokuchiita dhiri. Haisi dhiri. Akasika dhiri. Harisi dhiri. Ndopanaka tokasiva dzanaenda kwaPio Farai Macheka. Tatati naPio ndopatakaimba Karinga akaende piko. Chido chemoyo ongorewerewo aiwai ongorewerei aiwai akaringa wangu wakaende piko aiwa karinga wangu chido chemoyo aisonge ndoiziya nyarara kuchema nyarara Farai manamba manyama we pese pau rosa usazondikanganwa chido chemoyo ngabanazo dadana tanga ukasando ivavo vakomana vekwedu vanotamba fanana neshumba ivavo avafana vakiti yavadlala njengesiriwana oyo mondo repressure mondo repressure patakabva nepressure bawani kokarebisa saka takaita upenyu takatambudzika mwanangu tairidzira sadza kwakusina mari tainorara muhuro tairara pasapa tumburo kuenda mapromota aisabhadhara vanoisabhadhara kupi promota ucho maimutora kupi but tainzwa kuti kudhara nekwakunena na grama maenda kunorekodha chete maingoenda kunorekodha isu marekodha handiri kutaura esaya rekodha yandakatodyira mari ndeyaPio Farai Macheka ayekwana sifasa takangovharwa taizvidza kuti zvinopiwa mari vachinotora mari kugrama wobubunya vachitora mari kugrama vachitya pana Pio ndo pane mari yatakatosudya grama wo zvinhu zvinotobhadharwa nei Pio aiwana obva atipo takamubheka kakuimba kwasifasa handina kudya na sendini tange kwasara anobheta kana sendini asi rekodi inorira manje takasenza mahara chinhu ichi isusu takatema tikapisa sango tikarima takarimira mahara ezvinezvi vana vari kudya vari kuwana vana waiti pamaivhura nzira idzi pakaoma but you know what sheriff chinoitika music industry kuna vanenge vakatamba epivotal role yekuti ndo vakatotamba hondo nenhamo chaichayo wafanira kuzongoimba mazuva ano akaya music yaita se so I think anasevikino jova ndimo anofanira kupota vachimbopokanaakwakanaborangarira nekuda se makafamba nzira yakaoma kubayiwa nemupangara uyo tichigadzira nzira iyi tadare izvo zvokuti vanhu maenda kunoridza paipa taisvika pamwe toti tambogarapo taenda kunoridza show wonzi mari yepagedhi papinda vanhu 3
chinditaurai muri 15 munoshayanachi avanembakaima makutombogara svondo ipapo kuti tireze mari yekudzokera kumba muchingoridza chete tireze mari yekuenda muridzi wemainstruments anonobhadharwa tosvika mupa sei mota yati haya saka varidzi vemavhenyu aya handiti vaiti papindwa handiti vobva vati hapana mari yatatora then mai wokuti asi kana muchida kuti muwane imwe mari rambai muchiridza tichikupai shoma wazvona saka kana maenda kushow one day maigona kuzogumisira maita wiki muchiridza saka tiri kuitei yeah ndoupenyu hwatairarama kana aimboti ndatora 10% yepagedhi kana aingoona kuti kugedhi rachina ndotora ndiripi neona vatatu ava vanhu ngavachitombogara pano ndivape bhodho vadye zvava ozona mumwe atinzwire tsitsi ozoti oi mari yetransport mudzokere zvenyako mani zvarambezve nemari yekunobhadhara munhu kiti yake apo tapedza svondo tichiridzira munhu asi munhu wacho mubva wemaharaka munenge makazara kudai iye ndiakutozoita mari maybe nekutengesa kuti pakuye kuibhonasi yake yanenge akutotipa aita mari todzokera topa munhu zvinhu zvake nemotikari woenda isi dhororo kana chatataendera kugwera mai mwana hapana so yakapedzera yanyaya yekuzviitira kuti maifarira magitari noti kuti ranga riri business aiwa taifarira magitari ndochokwadi kusvika takazoita redu isusu rainzi the 3 ites inini naema nasinikiwi alright musana masvika ikoko ndoda kubvunza kuti zoni pamaita zvese izvi muri kwaSifas Mashakana muri mamatoroorwa kati mamusati inini ndandatosiya imba kazvatambotaura zvekuti unese ndanga ndatorambana nemurume wangu wokutanga ndakazvara nevana 3 murume wangu anga ari jazzman futika wembada jazz band akaimba kudhara chaiko manje acheuje anabwera kuti tipezane asisiriya kunokuribe anapita kuri ajoni wana wamo muno muzimbabwe ndiwe muridzi webhendi iroro ndianga akandiroora akatanga zvemagitari ezvo zvitiri tese paakatiroora ine anga asingatidzi magitari asi aingonyora nziyo dzake kusvika wasitaka taigara kuhetfield kumayadhi ndokwataigara zvachitofamba kabozi maigara mayadhi ndaitosenza mukicheni ndiri hausigero murume hausboy tairarama naizvozvo murume akazotanga manje kuita mufanyamira manje akuenda kwachikwana kunoridza manje ndopandakaona kuti ondoye handichaigona ama 1 murume kana kuchamuona kana kuita sese rega ndiende zveshuwa vakuru vakati anzigarira vana handiye vana vangu ndakatakura vana vangu ndikaenda navo ndikazotanga sama mashingirire here kana kuti aiwa ndandashingirwa zvaraona 3 hakusi kushinga tiri kushinga ndikabva pabhora ndikandogara pabhora pa ndopandakanosangana nana madzibaba Zakaria ichinzi Vuka Boys isati yamukiyama mangikadzi vanonzi magigwesho ndakanzisa kutamba inini nekuimba mutotambe papa munotozunza musakatibaba ndochikinya rikangoti nginda pakabaka kejekeje saka ndagara pabhora paye ndinavo ana madzibaba ana machesa wataiti tichienda kushow vakabuda zvisati tatanga kuridza pagedhi pai vainzi vana vadiki budai usonzi aiwa shedzai madzibaba botozi aiwa uyu ndiye baseman wangu macheso angari mudiki angari mwana mudiki uyu ndiye drama Vutuza mukomana ainzi Vutuza kwabhora uyu ndiye musikana anotamba weMaria usonzi aiwa ngavapinde ndokwandakatangira kusvika ndazoita mdzasiniya ndasi haizvo ndazvimagobodero zvemagitari alright but chinhu chamunoyoka kuti ndakaitawo nemusic chingave chii chamunoti no ndakaita nemusic ende music yangu apa kapa yakambondibhadharawo apa kana kuti career yangu yandaida nemwoyo wangu wese yakandibhadhara chanchiri chii inini ndotenda kuchengetwa zvakandibhadhara dai vakangonditi sasu dai ndakafa kudhara ndozvandotenda pane zvimwe zvine vana kuchikoro ndakaendesa vana vangu kuchikoro ndichiendesa kumandedza $2 dzandaitambira iyoyo kuboarding kumandedza kwaseke ndokwakadzidza vana vangu izvozvo ndinotenda kuti yakaita sei yangu asatiwa chete ndaverenga zvinhu zvingani
upenyu hwangu nevana vandakaendesa kuchikoro. Ndozvandakaona. Saka makazombororwa futi kana kuti handinavo kulezi ndasitana navo ndinavo. Watari padeni zve? Yes, aya. Abika mina. Yes, aya. Alright. So vanizvinzwisise bozi vandabvunza papaya kuti ndabvunza baba papaya. Ndabvunza dzone. Saka vaizvitora sei baba kuti maenda kushow handika. Maybe maita 2 days kana ta wiki muri ikoko hamuna kudzoka. Ende vakasara kumba maybe nyaya dzevana nechi. Vaisvika vachikutambira here kuti mukadzi wangu wagona wadzoka unako chawawana asi wadzoka hai uri mupenyu is fine. Vaizvitambira here kati yanga iri fire because inini mukadzi wangu zvanogona akaenda kunoridzira kati aenda noridza kana kwa Freeman kana kwa Killer T. Akangoita 2 days 3 days asipo ndakutofunga zvimwe zvinhu. Saka vaizvitambirawo sei? Time yandakapusha chazvokuti ndiri kuenda ndasandana nemurume, asi murume yakazondinhonga futi mumagitari emomo. Mazvona? Waminayo. Ya. Saka wandiregere zvinhu zvangu zvawandaona ndichiita. Ndokadhiri kacho. Ndokadhiri kacho. Aiwa vana kana basa nazvo. Kana ipapa kukanzi kuna nhenga ari kuridza kukwana mahotera kukutasa. Ndosimuka ndichena ndaenda 3 mudeni. Ende kuti takazvipadza kuti hara zvisina basa izvo. Ndiri kuenda kunonakidzwa nemagitari andakajaira. Handitadze kuenda mumagitari. Pamati takapaswa kudhara aiwa handipasiso kuti akapedza kudhara kadhiti takapedza zvisina kana basa nazvo. Vakutaura kuti ichini ichi? Hachisina basa. Ndechinda unofadza mwoyo wangu zvinhu zvangu zvandakaita zvandakajaira. Kana nhasi izvozvi zvindoda kurekodha. Matomborekodhawo mangoma enyu. Vakuti ndotoda kurekodha if there's a chance asi mari yekuti ndiendo ukataura nemamwe magrupu kuti ndinoda kukumbira kuda kubatsirwa chichi zvonzi vakomana vada kubhadharwa vanenge vachiridza. Amai vangu hamuna rucheuviri. Unoita sei? But tomboti dai mamakasangana nesituation yekuti murume wenyu handiti ozotanga kurambidzai kuita zvemagitari. Zvaipera. Mairambana? Zvaipera. Mondoro yepressure itwe. Aiwa, kunitasa kupressure. Ewa zvaipera. Asi akazvitambira anambozviramba nanhasi. Havana basa nazvo kana. So it also I think nyaya inotangira pakuti ndichoita nditambidze nini mona ichidana naye handika. It's because ndichifunga kuti maybe ikoko achanodyiwa. Hapana situation yekuti munoenda kumapressure kwekwe then musangana vamwe vanonga vaitoti kuti chidi wangu ndotonakiwa. Angoti Rudo akavharisa achaita izvozvo. Rudo akavharisa achaita izvozvo hazvisiko hatichawanikwa. Kakemika kwamuko. Aiwa ndakakaniungati 64. Ndotsvage. Munomasangano kane wezera anenge aida kumbokunzwa iyo. Ungadi kundinzwa pakutanga pezvi. Masabatikazvo. Uyo mkanaka. Mkana uyo handisi kuda. Angati hiyo nyama chawiri. Ndiyo nyama chawiri. Akapinda mklabu. Varume basiri. Ibiza. Anengaona mondoro yepressure. Ibiza. Hiro. Aiwa magitari anobatsifangirwa iyo zvinezvi ndikuona vana vari kuitirwa zvakanaka. Vana vari kuitirwa zvakanaka zvekuti saka ndoda tozvidyawo futi izvo zvandingafisina kuzvidya. Vanhu ngavandipewo penjeni asikana. I think penjeni ndinoidawo. Vanhu vasingazive kuti muriko and but vakanzwa side of your story vanofanira kuita sei. And I would try by all means kuti even say week inofanira kuona this video. Ichokwadi. Pusha mwana. I would try by all means. Ndiriko ndiriti hasana kurwara aiwa nchiripo. Mukuoneka ndi muri strong. Ndiripo. Muda tombotsikisa futi. Ndiri kutozvida kana kutodzokera pastage ipapo. Mastage vamwe usanoridza vakomana vandozivana ndinokwira pastage. Asi mubvunzo wangu ndewekuti tomboti mawana mukana wekutsikisa zvakare. Mune muchida kuramba muchirova yamairova kudhara here ome mauda kungopindawo mune dziri kudiwa mazuva ano. Waona zvinhu zvacho manje unosanganisa waona kuti havana vari kumhanya nechimuti chiri kupisa unongoenda weko.
ndikatadze yoyoyoyoyo gabata auya ari kuenda ndikatadze izvozvo So I think it's a good idea kuti mondoro yepressure iwane vanhu vanoibatsira because inini ndiraita problem nevanhu vanobva varamba vachida kuramba vachingoti no zvataita kudhara ndozviga zvinoshanda. So we have producer anonzi Makumbe. Makumbe wedokaseko ndokasekera Makumbe anoitira payo Makumbe vanotora kuanzi kope kope ka Makumbe is a friend of mine. I think ndataana about ndadzake ndoita nezvekuti anonzi shungu ndatomubara nombomuti Makumbe mondoro yepressure ende Makumbe afana kugadzira isong yemara because Makumbe ndikukuwafa marketing urekodi mondoro yepressure nditi friend yasisi wake ndataura naye Makumbe taura naye anofanira kutamba kurekodi one song yemamandeba naye marketa. ndadzoka zvakare muno mumagitare ndakanga ndikazodai yoyoyoyo iro mondoro yepressure iri kupisa mondoro yepressure yazopisa handitioni hanzi kakata zvinhu zvako uone kuti wazosvika fambisa ndozvitadza izvozvo mondoro yepressure but maimuona chinhu wani chifun about music industry wongoye ndizvo zviriko but do you know kuti sound yamaiita yaya anga sound yainakidza singaiti zvekuti nini I would love kuona a brand new kana kunzwa a brand new song in sound iyo yayo but that sound is very original and inolasta for long because iyana vazoita sei this music moto yemashanga so isusu we need a song yekuti tinozoiteera even after 10-20 years kana achigona kuti saka Makumbe that's why ndachoose Makumbe. I know kuti is good mukutigadzira that song yoyo and that song yoyo tobva taipusha tobva taimaketa and inini I'm ready to be part of that project. I'm ready to be part of that project. I will call Makumbe ndomuudza after this video ndichamusendera Makumbe then ndototaura naye then toarrange kuti that song iyoyo iri pamwoyo penyu yamakanyora yamunozwa kuti musong ikai inonakidza ndochemera iwe ndochemera iwe ndauya mudiwa wangu ndiudze zvaunoda ndauya chido chemoyo ndiudze zvaunoda zvaunobva wati nyanyanya uchandida here mudiwa zvaunobva wati nyanyanya uchandida here mudiwa ndipewo rudo rwako inga rwangu ndakakupa ndipewo rudo rwako inga rwangu ndakakupa zvinofadza here mudiwa kukumbirana rudo zvinofadza here mudiwa kukumbirana rudo kamudiwa wangu chinhu kachidokosha rudo kamudiwa wangu chinhu kachidokosha ngatikoshese rudo mudiwa imba yedu ikosimba ngatikoshese rudo mudiwa imba yedu igosimba taraone rudo rwedu rwangove zinyekenyeke taraone rudo rwedu rwangove zinyekenyeke yendeya sasokundiratikurekuta iyi ndosongera kurekodiwa this song ivana kuti pinde pastreets ndanakira kuti zvavanzi zvaunobva wati nyanyanya uchandida here oyo hendeya aiwa mondoro yepressure iri safe and sound right ufunge saka ndokuzosiya kwamakazoita kurekoda ndakasiya panyama asi mumwoyo ndinoshushikana zuva rega rega ukasvika ndichitsvaira mumba kana kusuka ndinenge ndiri benzi ndokune mwoyo wangu toda kudzokera mustudio toda kudzokera pastage ndonoti handipagonere vanonyepa
4 ndochuna iri chete kuti shegeda unozaziva kuti ndanorwadza aiwa nozorwadza ndaburuka makumbo asi pastage aiwa pastage ndomira ndomira nanapiyo taisheka gwadzuka ndiri 1 muchizunza aiwa manyanda acho futi mwari wakaita basa wakandipe kuti oshegeda manyanda baba ipapo sekundi mwivoyo. And then one thing chanda ndiri very interested in ndanzwa kuti rasta renyu rakareba chaizvo. Mane makore mangani muchirichengeta? Hachatomboziva mwana. Tokwanisa kuriona here? Giri gauro. Budze gauro baba. Gauro. Pakashata. Giri gauro baba. Ira ndikuti ungazofa neshungu kana kutaurirwa kana kuudzirwa kuendewa ipapo. Omiki. Ja. Arikuoneka shama mati daiso kamera. Watopfura aiwa achikoti pa clip ne phone. Chingorwa clip ne phone. Endai kutebhuru zvenyuko ndokandoda kuti musvike. Bafuna risimudze iro baba mamitazi mangana Mkwendo. Ngeti mo verify mkwendo. Yeah, mawan. Mawan. Ndachikutaura. Ndachikutaura. Saka muntu repuresha ungaikakati ukaigona. Aiwa, muntu repuresha unabva muntu repuresha saka alright. Ndabvunza. Matamunze makore acho ndizi. Saka munobva mamborigera. Aiwa ndisati. Enda ntomboda ndopira yangu musoro kuenda. Tara vanhu vese handidi zvenyu zvemachira zvipira yangu ndinayo kudara. Abari smart se? Kuri kanhuwa zvinakidzi fange kubviswa ndaita kudevanza kuti pa. Chibudza rikunhuwa. Unosemwa nevanhu. Bondo repuresha. Aizvitya izvi. Ndakakwana. Mari yangu ndinayo, mkwendo wangu ndinawo. Pakayamaira kubokatirwa. Hamuite kadirika. Aiwa nditi. Ungatidengezere zvinhu zvevanhu. Mazana tichambozvitya. Aiwa untora ngozi dzevanhu. Hazvisitori youth zvaya zvita. Aiwa hazvisizvi. Haufaniri kutora remwe munhu. Munhu unoridi. Koma vari kurova mafront awa bvunzi ravarungu. Vanopinga. Right. Yadzoka paposition. Pakashata. Alright. Mbichite zvinhu zvakutaura. Hainini handisa zvakutaura. Hazvisina. Maanza zvisina anawo. Chatangomire Tositara rimwe zuva. kutara namakumbe. Toita song ite se? Ibude. Unenge wabatsira mwana. Mumborekodhe song. Aiwa ndorekodha. So, isu chatoziva mani isusu chekudayo. Mukuona maclips ataita nevindevhe ataita. Isusu tinogadzira matrends. Alright. Mavideos aita trend. Alright. I'm very sure. And tichabata makumbe and song yoba inobuda. It's a hit. Gadzira mwana. Ndozvono saka uyu pakangondida ndikati maiwe ingoita zvako. It's a hit. Ndo zvinhu zvandiri kuchembera izvozvo. Takagara nezvinhu mudzimba. Mune zvipo. Mai zvipo hachifanirwa kuora. Ndapedza. Yes.
inini haisina zvekutaura. Une zvekutaura here? Aiwa, inini ndabo. maita basa wanangu. Muchine zvekutaura here kana zvishoma zvamuda kudzawo mhuri yeZimbabwe satavhara? Mhuri yeZimbabwe ndoti nini vana ivava hativanamatiri nerudo rwavainarwo. Tese hatingoti munamato Mwari komborerai vane chido chekuita zvinhu zvavo ngavaite. Ngavaite vada kuita zvinhu zvavo. Zvopinda Mwari mukati n'anga muprofita vese hazvibhadhare. Asi Mwari ndototanga kuisa pamberi. Ende ndinotenda nevana ava zvavandiitira nhasi. Naye musikana andidhonza uya ati aiwa handekani gogo handekani Brenda. Ndotenda mwana wangu waita zvako. Vaita January magwira ntchito kwabasa. Ndiye ndatokoza waita basa. Ndotenda vana vangu maita zvenyu. Asi hazvina kugumira ipapo ndodzoka chete. Maleseni amatipa chete. Maleseni amatipa igoridhe reupenyu. Ukana munhu anenge asina nhengo ngomutana ashakana. Zvakadhakwa. Tsvaga mhondoro yepressure. With that we are out. Maita zvenyu. Muri yeZimbabwe, bye. Bye bye.